Vadiwa tariri tiri kuno koBulawayo kumuzinda woushe. Kana tiriko nesuwo tinonzwa ushe nhai nekuti hwakazara hwakatipoteredza. Tiri panyaya nyaya yemakwikwi. Asi makwikwi atiri atiri kukurudzira panapa makwikwi anotisiya taa pachinhanho chiri nani. Kune vamwe vari kutorambana izvozvi tichitandadzana nemi, kune vamwe vasiri kugona kuona chivhitivhiti pamwe chete nekuti makatsamwidzana nemakwikwi. Baba vari kutarisawo vari kune imwe kamuri, vana vari kutarisa kune imwe kamuri, makangozazana nemanickname. Baba vakasvika vanenge vachinzi bad news auya, handiitika. Saka isusu tiri kuti makwikwi anotisiya tiri paupenyu hwemhuri ndeapi? Hamusati mamboona vakomana ai vanomhanya chaizvo, vai vanomhanya hatingati mamarathon kana vanotenderera tenderera, munenge muchiona mwachidai mashure muchiya kuti ah, ko zvino adii zvake kungonogara pasi nhai, adii kungonomira zvake? Ndozvamunenge moitaka imimi, asi munozoona munhu uye vamwe vese vamubhenge vamusiya vaye azovasiya. Iwewe vavarira kusvika kutambo youpenyu, vavarira chawaita chakanaka, hatidi zvakashata chete. Taurai hangu. Ah, makwikwi aya takatarisa tinoona kuti anounza production, asi production yacho inova inokuwadza vamwe ichibhenefita vamwe. Takazvitarisa kubva kudhara, paiva vaye vaitsvaga mushonga weraki, aiva makwikwi. Avo vakazotsvagawo mushonga wedivisi, aiva makwikwi. Kana nanhasi tiri kuona vamwe vari kuchikeresa nekuda kwemakwikwi kuti vawane kuti vaende pamusoro, kunzi ndivo vari pamusoro. Saka makwikwi anogona akanaka kana kuti akashata zvichienderana nekuti ari kupa pundutso kunaani chaiye. Mazvita. Ndizvozvo, ndokutaurawo kwavari kuti handiti. Asi munoziva, isusu noupenyu hwamazuva ano nezera riripo mazuva ano, tinoda humbowo hunobatika. Mukangoona maita zvinhu zvine humbowo husingabatike, pada hazvisi zvechokwadi. Mumhuri imomo mune vamwe vari kuvengana. Munhu akangotenga motikari yake ine vhiri kumuseri, kumusana, nonzi vane tunhu, vane tunhu ivava, vakaiwana kupi mari? Munhu akavaka imba yake yemuturukidzwa, ah, ivava vakachekeresa vamwe, vamwe vari kuita urombe. Tine chokwadi nazvo here? Nekuti kwakawanda vanhu vari kunzi vaenda vanopiwa zvakati. Handizivi zvino mwanangu kuti kune mushonga weraki here unoshanda, kune mushonga wede, nokuti vane mushonga weraki vacho vanoutengesa vacho, kana mukasvika ka mukatarisa muongoro netsvakiridzo, vamwe havana kana bhutsu. Ivo vari kuda kupa vamwe vanhu raki rekuti vapfeka zvakanaka, ivo havana, vashaya kana bhutsu. Saka isi tiri kuti kana tichitaura tiri muupenyu hwesainzi ka, Sainzi inoti ngationei zvinobatika. Kana vachida kuona kuti ropa rako rine utachiwana here, rinonovhenekwa, rigotariswa, rigoonekwa kuti hongu. Hatingotaura chete kuti mwana akaroiwa uyu, akaroiwa naambuya. Vamwe vari kushereketa. Vari kushereketa zvechokwadi here? Vamwe vasara nemakwikwi vachifunga kuti vamwe vari kushereketa, vamwe vachishanda. Ndomboya pamuri vamwene. Iwe munhu ziwa pawakasimbira ugokwikwidza muarea iyoyo wakasimbira. Uyezve mukukwikwidza uwe munhu anoda kudzidza kune avo vari kubudirira, kuterwa kuti pakukwikwidza kwako haungaiti number one, asi pakufamba kwako kuchabudirirawo. So point yangu ndeyekuti kwikwidza pawakasimbawo. Saka munhu ngaaziwe area yake yakasimba. Mashoko echenjedzo ari kupiwa naamwene nhai. Hanzi ngatizivei kunyange vabereki ngatitarisei vana vedu pavakasimba, nokuti vana pada baba naamai vaida zvekuita masayenzi ka vakazvitadza ka, vakungoti kuna Jonasi enda unoita masayenzi, enda unoita masa. Mwana haatomboziva kana chii. Tarisai paakasimba, kana achigona zvekusvetuka svetuka, regai anosvetuka, regai anomhanya, regai anotamba bhora. Munhu ngaataure paakasimba. Vatezvara ndisati ndadzoka kuchikuva. Umncintiswano kaningi, umncintiswano kaningi, kodwa omunye lomunye uncintisana lomuntu olingana laye. Ungancintisana lomuntu ongalingani laye, kusasa kuza kuhlupha. Ncintisana lomuntu ombonayo ukuthi lowu singancintisana ngimedlule, kumbe ngingancintisana lalo angisoze ngimedlule. Mashoko makukutu ataura nababa nhai. Asi ukangomirira unoenderana naye ungakwikwidza zvakanyanya. Ini ndongofunga kuti ndinoda kukwikwidzana naataderera, asi inini ndinoda kukupombai. Kwikwidzana kana newa usingaenderani naye, nekuti zvakana ndokuti uende padenga ka. Nekuti tikangoita makwikwi aya ekungoti makwikwi kuti hatiri madzimai, ndezvemadzimai, ndezvevarume, ndezve, munoramba muri ipapo. Uyu akutoenda pamusoro paye petambo dzemagetsi achigadzira ari ipapo, asi musikana handiti ndizvozvo. Handei kuna mabasa. Watove zvauri saka usagutsikana nepauri. Vavarira izvo zvausati wava zvaungava. Zvisaramba zvakadaro. Isangova mvura iri muhari, ngaitosorwe noupfu pave nebota. Rosikwa bota, rokwata, usanakirwa nokukwata kwebota chete. Wedzera upfu utore mugoti umone rikore sadza. Risangova sadza chete riri muhari, zvisaramba zviri zvazviri. Bura pave nehwata mundiro. Isangova nyaya yehwata dzakangoberekana. Nokora, usangonokora chete, chitanga kumona musuva. Usaramba uchingomona musuva, rodza musuva. Rodza musuva, useve nomusuva. Usangonakirwa nokungoseva chete, isa mumukanwa nokuti kutapira kuri mumukanwa. Asi sangova nyaya yekunakirwa chete, medza nokuti kuguta kuri mudumbu wapiwa nendiro chipawo chinyamututa uchisiyirawo zvachasarira usaramba uri zvauri maona mafambiro azvo sekutsanangurwa kwazvaitwa nebaba mabasa hapana asina chake kana vana nyamututa vanopedzisira vawanawo nhai saka kana tiri mumakwikwi ngatiedzei Vamwe vanhu vanonzwisa tsitsi, ukati wadii kumboedzawo zviri kuitwa nevamwe izvi, nzi haa hapana, hazvimbogoneka izvi. Mm. Vamwe kana kunamata chaiko mukabvunza mufundisi kuchechi vakanzi tinamatireuka nonzi aiwa handigoni madii kuti mai nhingi siperire vanamate. Mwari anoita anoropafadza vari kuita zvinhu, iwe uri kungoisa ropafadzo, uri kungoisa ropafadzo. Ndosaka muchinzwa pese pandinoita chirongwa ndinorambidza vanhu kuti haikona yopota muchiti munhu akaita makombi ake munzi ah murungu wedu haasati auya nekuti ndekuti murungu wedu haasati haasi murungu inimi mupfungwa dzenyu muri kufunga kuti munhu mutema haagonewo kuita makombi handiti saka muchiti murungu murungu wei isusu ndisu vanhu vatema ngatiite zvatogona tichinzwanana handiti handei kuna dhuve ah, ichokwadi ichocho mai chisamba e, tiri kuzvikoro kwatiri tiri kudzidziswa kuti tinoshandira vamwe vanhu hapana ari kuda kuita makwikwi ekuti rega ndikwikwidze neno ndivhurewo yangu but tese tiri kuda kunoshandira vamwe vanhu ndo makwikwi atiri kutaura akanaka tiri kuda kuvaka mukati medu sevana ende tiri kudzimba uko tiri kukumbira vabereki kuti ngavatisimbise ndauya kumba ndasvika mama ndafeilawo metsi dziya dzaramba mama ndaitawo kf nhasi hee unodini kuita semwana wakwanhingi akazoita dhigiri akazodii mandikompeya pakukompeya paya ndakuchida kufanana nemwana uya imimi hamuzivi kuti zvaari kuwana ari kuzviwana sei ndakuchiita ndakundonomira pabaro street apo ndochipfeka tumamini ndochimirira vana mabasa vachidarika nemota dzavo ndashata but muri kukanganwa kuti kusvika ndisvike ipapo ndimi mandituma nekundikompeya neumwe munhu mandifananidza neumwe mwana ndidzidzei pandiri mundigamuchire nezvandiri munyatso kundichengetedza mune zvakanaka mashoko makukutu mashoko akanaka ari kutaurika zvambotaura nababa vambasaka kuti paurika watopasvika wakatokunda watosvikapo hapana asi wakuda kupfuura asi hanzi ngatiregei kuenzanisa vana vedu ka isu vabereki kana vana chaiko kuroorwa tinenge tichipopota kuti ndakunyara mhen uyo mwakachata mwana pa next door apa umwe akazoroorwa uyo akadidi tiri kuti mirirai nguva yamwari mwari havanonoke aikonai kungomhanyiswa mhanyiswa ngatisangane muchikamu chinoteera.